Haruna mukadzi wako pakwendo rwemudenga anotochema akabata bhokisi robata asi hapana kwendo rwemudenga hakuengedzana zvimwe zvese. Ameni, ameni. Iye ari kuenda anotarisa kwaari kubva. Zvepasi pano nezvekudenga zvakasiyana. Ndiri kuda kutaura nyaya yangu yekupedzisira kuti dzinenge pfinyi asi mangwana chikomborero. Bataya mazvi dzinenge pfinyi asi mangwana chikomborero. Unenge hutsinyi asi mangwana chikomborero. Jesu wamuka mumangwana liyano ndikuda kutaura nyaya yaJose nemukadzi wamambo. Nyaya yaJosefa nemukadzi wamambo. Munoiziva yokuti Josefa raraneni. Irenye gururu anokonzeresa. Mweje kishuka ndadamu uko. Murume anga ari kutaurwa uya vairaisha ndiGehazi. Gehazi ndiye akanzi svinudzai meso emunhu uyu kuti aone. Amainini uya uerenge. Amaninira kuenda abata ake ngaise muhomwe chekumira hapana. Zviri pachena dhiraivha wetirakika. Dhiraivha akahwanda. Tichaverenga kubva kuna Mambo chapter 39 kubva vhesi ya 6 kusvika vhesi ya 10. Genesis chapter 39 kubva vhesi ya 6 kusvika vhesi ya 10. Musoro weshoko unoti Josefa nemukadzi waPotifari. Tichatanga kuverenga. Aisira zvose zvaakanga anazvo mumaoko aJosefa, saka haaisarangarira chinhu. Kana Josefa aripo, chake chakanga achirangarira ndechokudya chete. Zvino Josefa akanga ane chimiro chakanaka, akanakawo pachiso chake. Shure kwenguva ndefu, mukadzi watenzi wake akatarira Josefa akati, uya uvate neni. Asi Josefa akaramba, akati kumukadzi watenzi wake, onai tenzi wangu haarangariri zvinhu mumba muno nokuda kwangu ini, asi akaisa zvose zvaanazvo mumaoko angu. Hakuna munhu ari pamusoro pangu muimba ino, uye haana chaangatirambidze kunze kwenyu imi moga nokuti muri mukadzi wake. Zvino ndingaite seiko chinhu chakaipa zvikuru kudaro ndichitadzira Mwari? Zvino kunyange mukadzi uyu akataura hake naJosefa mazuva ose, Josefa akaramba kuteerera zvaakareva zvokuti avate naye kana kutandana naye. Amen. Mazvida nekuverenga manana.
Amen. Wana baba muri kwere. Wana baba muri Mangwana nakanaka vanhu vamai. Dada kupedzesa mharidzo inoyi munhu ane mudzimai vake vakagara pamwe semurume nemukadzi. Munhu waugere naye anokosha. Akarora haana kutizisa saka vanhu vanoenda koshandirwa kumapostori vanopuhwa matombo matatu. Kana wapiwa matombo wonzi unogeza kangani makuseni masikati maheru. Chikonzero chematombo mapostori vakaona kuti vanhu upenyu hwavanorarama vamwe vakarambirwa kuyanga. Vachitoko kurambiwa kusemiwa kuti murume akati amaiwa hutsvina vanyanya yazvitadza zvandinetsa. Saka vakageza vanoonekera kuenda kopuwa matombo ane muna matombo akuti ugeze nekuti munhu kana achinge ageza anoratidzika zvakanaka nekuti chii chingabude padombo shuwa mumvura chii. Kune vanhu vari kurarama neanoindi oindi wasingararami bana Mwari. Kupuwa mafuta kuzora anoindi oindi shamwari hakuna chaingeita munemi, asi ukadana Jesu mumwoyo mako vanongoitira zvinogara zvakadaro. Kuna anoindi wota yakapiwa vanhu kuti vamwe vanhu vakutsvaga mari nekuda kwaJesu. Ameni. Ameni. Asi ini ndinorapa vanhu vanorwara mahara. Kune vanhu vanoda kuenda kuona munhu waMwari akabata $300. Vanoni vane munhu waMwari kubvisa $300. Makaroivana nekwenda. Vanhu vanogara vachidzisa asi vasvike kuziva chokwadi. Zvemahara havazvide. Apa anenge achichema nhamo but ari kuona $300 yekuenda mukiu. Hani ndiri kuenda kuguest house unomira munhu waMwari. Mumweya, mumweya, ndizofamba. Mumweya, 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 mumweya. Shoko raMwari rakuitisa mari vanhu. CD yemunhu waMwari kuitenga inoita $10. Kutenga disiki unatenga $1. Kutenga $10. Mabhenguru amunesa mumaoko $5 bhenguru. Kune vanhu vanozviti vana vevaprofita. Vana vevaprofita. Inini ndiri mwana waJesu. Nekuti hakuna munhu anogona kunditenga, hakuna munhu anogona kunditi ndiri mwana wake kunze kwamai nababa vakabereka panyama pete pamweya. Regai tigara nebhamba ka. Regai tigara nebhamba mangwanani ana. Rega kupedza mari yako manesi sina maturo iwe. Namata Jesu mahara. Mwari vanokurangarira uri mumba mako so. Josefa angarangarirwa naMwari kubva kuhope. Achirota otaura hope. Weshanje wegodo. Saka uri kuti uchaita mukuru pakati pedere. Ikangai vanhu ndozvandareva hope. Usiku ndirere ndarota. Zvitsapo zvakamira. Zvenyu ndazviona zviri kata pasi. Asi changu ndangochiona chiri straight. Mumweya, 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 mumweya,
hama dzake nababa wake vakatadza kumuzwisisa. Zvikanzi Josefa uya umboendawo koona vakoma vako kujana kwavari kuti vari nani here. Chokwadi chako chaunorarama chinogona kukuurayisa dzinenge pfinyi asi mangwana chikomborero. Kana watukwa unawati rambai mchituka. Kana wakumba kwako vanotuka ndicharama vanoroya ndinorambawo vakaoma ndicharamba ndinoramba vadikani ndicharamba mozosara muchaendaka munoramba mozosara vakadaro munoramba munoramba vadikani munoramba vanotuka vanoreva varume vamugere navo havasiraitiba vanorova, varume vamugere navo vanotuka, varume vamugere navo vanotaura mashoko anorwadza munguva yekutambudzwa uri mumba mako. Ndicharamba pakuvaita hembe dzababa kana vasingauye kunoku ivo vari kubasa uri kuvainaso makanaka yeso vaku makanaka ivo muponi mai ndiro mandoi pautaura kuti ndakagona kuroora mukadzi wekumba kwangu anoita pandingetai amai kana mokanga nyama mumba menyu kubikira asiboba nekuti kuna namarwei wari kumba uku wakandirira murume venyu. Shamwari yako yepamoyo inokutorera murume ukasara usina. Nasi maoneka nachibhokisi pakanaka maitirwa nani unoshorerwa mukadzi wako nevakadzi vari kumabasa uko. Raisirwawo chikafu muranjibhokisi nhasi ndimai vekumba kwenyu here vazviita kuda kutsvaga kukubata. Ndicharamba ndinoramba ndicharamba adikani ndicharamba mangwanani anotida kuramba tichinamata kuramba tichinamata ameni nekuti kana dai munhu akashata sei ari tsota chichisa. Musi wekupedzisira uri mubhokisi rufu runofita munhu wese uri gororo sotsotsi rinoti pana kuntarisirei mubhokisi vanhu vanoa atokadzwa usagadzire mhando
akuitire zvakanaka. Wende kuita nyaya mukadzi wako ari kumba. Ukozi kana varume vachitsvaga magirlfriend ndinomuparidza hakuna zvamunondiudza. Kumba kwangu hatisi kunzwisisana pane patikupesa. Kuva separation vari kumba kwavo inini ndigere ndega mumba kwangu. Muri kundibata zvakanaka here? Muri kurevesera kuti hangu kutokuudza zveshuku. Ndingagonyepere kuti zviite sei. Andega ndikubatisira ivhayanaso. Paunosvika kumba kwako mukadzi wako BP yake yakakwira. Wakataura nezuro mweya mutsvene wakaripota kumba kwako usati wasvika. Nekuti uri mambara. Mweya mutsvene wakabva wasvika ukati murume wako kana auya achipuka umushaudhe. Nekuti akarutaura kuti hauna kukwana. Kungopinda mumbaso kwakanaka. Kwakanaka. Konaita sei? Aiwa baba pane zvamataura. Mweya mutsvene ane shanje neupenyu hwevana vevanhu. Zvavaita pakawanda anozvitaura zvese nekuda kwekuti ndi mweya mutsvene. Ndapinda munda meumwe. Rega ndifambe mumunda mako manini. Ameni. Iwa murume wemukadzi mumwe chete. Mukadzi wemurume mumwe chete. Kaneka namakrista anoti kungopanze. Aunyare iwe. Kufamba murukesheni. Vachimunongedzera kuti apa hapana zvakaba. Vakamboya kumba kwangu vakarara usiku hwese. Apo kunyadzisa kwazvo uri kufamba nemukadzi wako. Be somebody muupenyu hwako hwaunogara. Ameni. Upenyu hwako zikanwa mani nehama yako yepadhuze. Kana mukadzi wako tsoka yake ikabuda kubva mubhutsu akavhara kumwe kwese wangu taundire muzivo wetsoka yemukadzi wako. Kune varume vasingazive vakadzi vavo. Kune vakadzi vasingazive varume vavo. Musi wamakaroorwa amai zvakakutorerai nguva kuti mupinde mubhedhuru nemurume wenyu. Muchiramba chiuyaitirani ndiri kuuya. Chiuyai mumbatiri kuuya. Asi kune varume vasina kubvisira mari vazvitorei kuwa. Kufadzwa nekudya nekunwa. Rafunesi mwiri wako waneta nemafingerprints yevarume. Auya akubata akusiya, auya akubata akusiya, auya akubata akusiya. Be somebody. Nezita raPesha. Uchifamba nemudzimai wako famba uri mujoyi. Vanhu vachizviziva kuti haabatike uyu. Nekuti nemukadzi wake haasiyane naye. Inzwa chipuka zvekufamba nemukadzi wako zvinoengesa nekuti kune vamwe vasingade kufamba nevakadzi vavo. Basa rokuti vakadzi vamwe makachena chaizvo. Kuchenesa vakosiyana nevangu. Imamai nhumbi yemukati inofanirwa kuzikanwa nababa wekumba kwenyu. Ina handipatidze zvekufadza vanhu ini. Taneta nemakristu zita vanoda kuuya kuchechi musi weSunday. Matirauzi amunopfeka aya vamwe vacho haana kukufitai. Kana muchigeza hamudi vanopfuura nepabhathroom nekuti muri kugeza. Bati muchibva kunogeza kwamakahwanda muri kuuya pachena vanhu vese vachiona. Ya Jesu. Ndichiri kukura mai vangu vaiti pitikoti ikabuda mudhirezi paiita nyaya. Gema inoresi. Gema yako mukati yako ndamunda. Ngadzirisa. Zvaita zvaita pakufamba pane vamwe. Vanhu vemazuva ano vari kufamba vakashama. Chikonzera havachisi
kupfuura mwana. Miri yenyu hatina basa nayo. Hatidi kuziva. Adya nechicken nadya nederere. Mukawamisa apa zvitaridzike ba. Yadya neraisi. Kana makaikora mumweya. Josefa nemukadzi wamangu. Mukomana akanga ari handsome. Mushandi. Mumashure mekunge wamuitira chinyi hauna kuziva kuti mangwana chipomborero. Kari kutsvaira mumama mangu. Mumweya tizofamba. Mumweya. Mama, ndida kutsvaira mubhedroom yenyu. Magadzira here. Mutsvaira. Ane mbokurambidza kana uchida kundado kutsvaira. Agora digital mais vai raramente. Agora digital nele, a uso kunditera raramente. Kuchema nekuti mumamenyu muno iwo mambo pachavo hakuna chimwe chavachandirambidza kubata kana kuti ndiite, nekuti zviro zvese vakazvisiya kuneni kunze kwenyu basa kuti muri mukadzi hazvii. Unotanga botso nemunhu wepasi pano kana akuwawarira. Wanokutaurira mazwi anokugara pamwoyo. Wakadza kana musingawazive. Unondiite iwewe mwana mudikidiki. Rega kunyengedzwa nemazwi. Chavari kudai respondi yako. Muchandijairira. Kana ndikakujairira unondiite. Kana ukadendana naye mumba anokudza kuti rowa ukasandirowa urimbwa. Munazobvunza kuti by the way ugere nembwa naye mumba. Rowa, hausikundirowa rowa. Kandirowa ubva wandidye nyama. Mukadzi akarowa ndikumire ipapo ndiuraye. Ndagara nemudzimai wangu kumba mukoma. Handina kana zuva 1 rakambondimbana wa. Handidi kunyeva naJesu mupenyu. Handiite zvakadaro. Vanhu vava vane basa ravanoshanda varume. Regai taure zvakasununguka. Vanhu vava vane basa haisi nyoreba mufesi wangu kumuka na 5 kukugadzirira, kukudziisira mvura, kukubikira chikafu, kukuaimira, kukuwachira. Wapedza ipapo kwakwenda kubasa kungokuishura hako maoko. Kubata vana vavakwe senhaka munokosha mani. Munazovaudza varume vakuti handi ndozvo
vakandiroorera ndibate mushe. Ndini baba baba abantu yozizwa kuti muri baba makundikana mani saka ndiri kuzitaura rararai kuti ndini baba itai zveni zvamunofanirwa kuita sababa. Amai munhu anobva feya iwe shamwari iwe usandinetse mani dai usina kundikanganisa ndiwe ndaiona umwe anondiroora nekuti varume vanotsukirira kana vasingachadi vakadzi. Dai ndakaziva mari yangu yakaendera mahara muroiwe munhu. Dai vakomana munhu akakuitira mwana akuroya akapiko iwe kuti uzikanwe mukadzi wawinaye. Chatadzisa chechi kufamba nesimba raMwari. Vanhu vagere vasina murayiro vasingazvikoshese ivo pachavo. Mukadzi anotengerwawo president. Nekuti vamuitira zvakanaka. Chipuka chikeni inu festival kunodiwa kuba andisiva kuzanya kana muchida ndinokupa inhamba dzemukadzi wangu handipati dzenyaya kufadza vanhu ngoyachandina ndinokupa inhamba kutaura natawo urova so kusvika papati wana wese wasiku nemudzimai yangu kupinda mumba inini ndichidya sadza iye achirova chikeni. Nekuti kunamata Mwari zvinonamatika kana kumba kuine rudo. Zviro zvichifamba zvipo zvinouya kuimba kwaMwari zvaropafadzwa nekuti ari kumba ari kufara. Amen, amen, amen. Munoziva hapana chinhu chipere chakanaka sekurongeka. Kwamba hakuna chinhu chakanaka sekurongeka. Wakati vanotitambira so kana tavaitira zvakanaka nekuti tinenge taita zvinhu zvakanaka taramba varume vanomudhura ari mumba make. Verengai newspaper muri kubasa kana makuba makuverenga chizvenya vakazvitengera. Mukadzi tizi hazvirambizwe kuenda pakisheni iye ari kukanga iwo akamira padhuze. Kunamata Mwari kunonakidza maningi nekuti kunotangira kumba kwako. Mwari vachimuitira zvakanaka nekuti ndi Mwari Jehovha zvoshamisa shumba yerudzi rwaJudha. Baba kana mwana achiuya kuzokutambirai pane kamwana ere panapo kamwana kakarara uya pano mwana kuuya unana baba
mhando vanoti mwana ari kuya ari dedi uya pano mwanangu dedi wanofani wakugara wari mururairo zvimwe zvese ndakapfumirwa kunze kwenyu nekuti muri mukadzi wekwenyu. Murume uyu akasiya nguo yake ikava hongo muna mango amushori kamakatimudzira kandipindira mumba kakandibata kakadamurakii ndimudzive ndabadasara ndakabata nguo yake kundipfinyira inini kamunoka makaunza. Josefa akaiswa muturombo inenge pfinyi asi mangwana chikomborero ari kuenda kwaita mukuru wekugara vanhu vari mujera usari wakomana kuiwasungwa tese garai zvakanaka ndijosefa garai zvakanaka tiriwasungwa tese dzinenge pfinyi asi mangwana chikomborero regera unokuitira utsinge wakuitire asi mangwana chikomborero muupenyu hwako nekuti josefa akaita mambo munyika yevatorwa neve zvinogoneka kuitika kuti uwe mambo munyika yevatorwa. Hakuna mbari yangu amai guru sitire kumba kwenyu rinogara negirlfriend remberi harifire nyumba girlfriend rinogara pasitire nyure imimi kana kukananza varume takaipa mwoyo nekuti vanhu havagarisike papanzvimbo, vanhu havateerera, havafaniwe kuita zviro zvavanofanirwa kuita sana baba sana mai. Nanga ndiri kutaura nevabvuyi ndikati vakadzi ava vanoda kudiwa. Ukaona mubvuyi usingadi mukadzi wako sori hako vakadzirasa mudikadzi hakuna denga rako uchiziva kuti vakadzi vanofaira sei kana vanowanuwa baba mnini mainina vakana wina vanochinja stepi ava hatisi kuudza nyaya ingopinda mugiya muti ngatimbofambe mai mwana uone zvako kurakidza vamwe kuti ndinaye vamwe vakakomborerwa zvavo vanomunamata mumweya nemuchokwadi pavanofamba vanoti jesu garai mumwoyo mangu ndinoda kugara nemhuri yangu ndichiitirwa zvakanaka. Nanga ndiri kuudza vabvuyi ndikati kumba kwangu vana vangu ndinotulika ndega maoko. Mukadzi wangu undiudza kuti ndida kuenda kuprofessional wavo kuti ndinamatire kuti pfugama nekuti anozviziva kuti kubasa kwedu kwekunamata ndokwatinoshanda. Ndichitaurira varume ndikati wabvuyiwe kutsanya kunoda 60 days. Kana takutsanya wabva watsanya nemukadzi wacho handikuudzei nyaya. Kana tiri munguva yekutsvaga Mwari tinotsanya zvese, kutsanya chikafu nekutsanya mukadzi wacho. Imbotira nguva nditaure naMwari nekuti ndine zvandiri kuda. Ameni. Ukapinda 3 days 3 nights uri kutsanya so mwiri wako unozoguma wadya maputi maiguru nepaindi yemukaka kutsvaga simba. Zvirwere zviri mune vanhu hakuna chombo chinogona kukundwa kunze kwemunamato basi. Varume tinofanirwa kutsanya
zvekuzvinyima zvekudya mbambo kufanya kana kwanetsa nekuda kuti vanhu vakatadza kunamata nekuda kufadza nyama yavo kuti zvivaitire mumazuva ekutsanya muma40 days daizvanyevhemuri wakanikwa kumba ukandikuudze nyaya shuwa kana ndakuita zvebaba vangu ndinotsanya nenyama handide kudya muriwo wakayanikwa uya mubora ndinodya handina chandisingadyiba nekuda kwekuti kudenga kuna Mwari kana ndakumira ndakuita zviro zvaMwari Mwari vanotaura neni handibve pano ndisina kupai phone number ndiri kumusha uku ndifonere ntaurireyo nekuti kudenga kuna Mwari vanonamatirwa vanofanirwa kunamatirwa vachiita mushe kwete nesimba asi nemunamato wandinotsvaga pamberi paMwari kuti ndiitire zvakanaka ndikaparidza ndisina simba raMwari inova nhando ndinoda kuti Jehovha Mwari vagare muupenyu hwangu kuti wandinonamatira wese anofanirwa kukura kuti Jesu ndishi masertificate avo awina ashamarira Jesu vanokutsvagira basa ukatiridzira murume iwe mangwana nekuti ndiJehovha zvoshamisa panga pari kunzi healing service ndikati kanamatirana kakudhara hatirambi kanamata kamwe chete Mwari wangu asi kana usina kunamatirwa ndiwe zvako ameni maita ndatenda maiguru muzembe kana makunamata munodana mazita evana ndinomutora James unesima chigaro chenu Peter mwanakomana waMwari mukasamira neni ndiani achamira neni ndinonamata nezita raJesu nekuda kwekuti muri Mwari murume wako unomutsanyira asingazvizive wazopedza ndiite ndinapedzana navanhu vangu nhasi nachikunamatika ndikandi kuMwari wakuitira izvozvo ndo zvinotisimisa but kune vanhu vakadaro vakaita sevakadzi vanaPotifa vanoda zviro zvakanaka but Mwari wacho havamude vasikana imbosimukaika vasikana vana vangu vasikana imbosimukaizvei ndikaenda ndisina kutaura nemi hapana chandaita vakomana simukai izwa iwe musi wemuchato wako so iva anotsika panotendera mururu dzive mururu dzenyasha dzekuti vaitirwa zvakanaka aikona uye aive mhani vausungandisiye aive mhani wada kuramba une zvakuita ndichausiye usati panekeingandoenga muzoti enda hausiri wekutanga newekupedzisira nekuti vanhu wakamitiswa naive ndisiye mhani iwe kana muri muno muchechi mune disiprini kupfeka zvinhu zvine unhu saka muri nyanya dzevanhu munobva kumba kuti natsoziva kuti hembe yandakapfeka haiti vanhuda kuigadzirisa mukombi gadzirisa upenyu hwako uri kumba zvemukombi watopinda wakuenda kudestination yako ingoita zvinhu zvine unhu mani munguva yangu yekukura ndaita zvinhu zvakanaka wabvunzei mai muzembe avo vakandizwa kunga ndichiri jaya handikuudzei nyaya avo mai muzembe avo vakandizwa ndichiri jaya unhu hwangu hwakaramba hwakadaro hauchinji ameni iwe shamani amai vako kana tomi yako havaizive mugumbo asi girlfriend yako yanzwa nemapuresident yautsingaroore futi pavatsanga birthday rako ririko rine uri kuda chii apa amai vako kana tomi mugumbo havamo rega ndifambe newe mangwanani ano kana uda kuti nyasha dzaMwari dzikuwandire uchishanda imbosvika kumba uti kuna mama wako nhasi uno ndiri kuenda nemi kwatiyo mama ndiri kupusha troli tengai gurosari ramunoona tiende kumba zvakwana here
Aiwa mama, unaita huko. Ninofunga tapana mwanangu. Wakushika katibu kwako badala. Ukaona wabadala zvamai wako wozo wadenga na furama. Ongota kudzika nazvo zvapuwa mukati. Nekuti Mwari wakuitira zvakanaka. Handikanganwe kuitaura iyi nyaya. Yekuti rega kuzviroya nemabasa asina kufakira. Chengeta wakakusika kuti ugoitirwa zvakanaka naMwari. Musanyeperwe. Jesus is the end of the day. Omega. Rega kutengesa mhandara nekudya maniri. Tinozvizwa kuti chicken ini ihuku. Yazongochinjwa chete kuti chicken but ihuku. Machipisi tinozwa kuti imbatatisi. Chaizwa mafuta tachinjwa. Chachinja chete kunzi machipisi. Saka rega kutengesa mhandara nekudya. Apana sidalizire bega izita rekuti vanhu vaone kutengesa. Ivinzi zviri pakati paimba dzakarohwa-rohwa. Vamwe vacho asina imi mwana makapusa family. Murume akaita fanike inini so mwanangu kana ndiwo hapo. Wakuudza kuti ndiri kukudai pamuyehe kana ndiri. Ubva wafunga kuti mukadzi wangu ari kumba nevana vangu ndobva ndamusiya kwakugara newe kunyepa. Rega kufanira kugara mumota usina kuziva kuti mari yakaitenga yakabvepi. Uchasara wakagarira mota murume akavharirwa. Soko raMwari rinotedza imwe yaese. Imboveza imaoko vasikana. Imimi ndinokudai maningi nokuti imimi ndine vana wavasikana kuna kwangu. Tiri kuzwanana zvakanaka kana. Ivamusika pana ndine vasabatwe ba. Namatira mukomana wamunoda. Ini ndakaenda kupaka kunamatira mukadzi wangu kuudza Mwari kuti wandiri kuona izvozvo ndiyo andiri kuona. Handikudze nyaya iyi. Indi mukaroorana munofanana. Nikuita fanike dzakasiyana. Nyaya, ini simunga ini simunga. Batari sikai vanhu va. Vanhu vanofanana, ndiko kufanana, ndiko kwakaita kuti vanhu vaiya vadana nebhozi vakafanana. Yesu akatsvaga vanhu vanokunamata munene kuchokani nekuti anoda kufanana nevakada. Unaona murume mukurani musupamaketi arikupusha kuroikata basa rababa nderekutenga mascrewdriver grocery inotenga nemudzvaro ngakunyorerei imi kuitai vanhu kwavo imi mumandara hunopera ende nedzimba dzamunomhanyira idzi vari kuchema vakungova nyanyi kugara kudai. Dzimba dzamunomhanyira dzine nyaya vatambudzika madzimai aya imi tafamba ineni ndiri kunyepa here vanhu vaona nhamo kumba. Mwanangu teerera mumwe anopinda mubana 126 apa ari kuuya doro riri kuti guru iwo rumumba BP yako ngairege kukwira. Imi mamai mune murume anoenda kubhava mundei murume wenyu nekuti ndiyo amakada. Murume haana spare ba. Akauya akadhakwa mutambire akadaro. Ari dzedze. Regai muvhurire dhoo mutange zvino. Mauya nyamusiwa. But kune vakadzi vane hafu saka varume vasingauye kuchechi. Basa rekupfugamira vapadi
muunganidzwa wako murume haupfugamire baba. Kana abva kubva auya munhu basa rako iwewe kungosvika kuvhura dhoo BP yakakwira. Kubhedhuruma kuri kuenda wamasiya ndiyava makavinga. Nhasi mauya makaparara. Anogara pasofa iye achiita panenge ngasimurira achida kukuona hako kuti unoita sei. Zvinomutorera nguva kunokora musuwa iwe wakagara padhuze achipoza zvake. Koma madiko kudya tichiende kunorara. Jesu anoda vanhu vakadaro, mhani vanochengeta dzimba dzavo, nekuti ndiMwari wenyasha. Ameni. Nekuti ukamuda abva kwaabva anoshainira vamwe. Mukadzi wekumba kwangu anonamata Mwari anorarama. Mukise yakadaro nekuti ndiyo amakada. Nekuti ndewenyu wana marwei vari kumba uko vakagarira varume venyu vatete mudei murumemu vane vakamumirira. Nekuti vanhu vari kumba vari kunze vanoziva weakness yenyu. Kune vanhu vakaroorana vanopedza kukisana musi wemuchato. Jesu mabasa zvino vanoziva. Unoziva here mukadzi wekumba anonetsa kufamba wakamugirebha pamashoko pane vanhu. Because vanozviziva kuti mune nguva yenyu muri kumba. Mukaona vese vanofamba wakabatana musiriti vakati murume nemukadzi handidika vakadai wei boyfriend negirlfriend. Nekuti amai vekumba nekuti vanoziva kuti mune nguva yenyu yamunenge muri mumba menyu naamai nababa. Nekuti vayo vanozviziva kuti vakapinza ruoko muhomwe momurume inobuda isikadi vakubuda. Ende ndokamona akapinzirwa chiri kudiwa pakokupfura nepahair salon. Enda wogadziriswa kumba kwangu mhaniwe, ndinogadzirisa musoro wekumba kwangu. Rega kumhanyira mumba munonetsa hanzvadzi. Tora nguva yakuona matine Mwari wakuitire zvakanaka. Waridza mhere kumba uku zvino hazvina kumira zvakanaka. Warume nerafu vanosiya vana vachienda kuita vana nemumwe mukadzi. Mukadzi mukuru asiyiwa. Baba wabhoi kana muchida kuziva vanhu vese vane mabhizinesi vakabhuroka inyaya dzana mainini. Ndikuudzire nyaya imhari dzeyangu yekupedzisira vana vamugara yani pasi. Munozviziva here kuti kana munhu aroora mudzimai wake wekutanga vakagara vakaita vana vese vanogona kuita masupamaketi. Asi tsika yevarume yekuti mukadzi mukuru anonzi aiva vamai guru oya mainini manje. Iye akauya anoparadza zvese. Mutakati wemunhu ndiye vandiri kutaura naye. Mutakati mudyira kuparadza. Zvinodyiwa baba nevana vako havadiwi. Ndozona shasha yasara yapedheracho yasukwa. Ende ndikana wasukwa paunorwara uri kumba zvakanaka kugara mumba naJesu. Zvimwe zvese ndingaite zvangu kunze kwene nekuti uri mukadzi wemuridzi bati. Mashoko aya mangwanani anaya, mangwanani enyasha, mangwanani echikomborero. Ndianiwo zvake rangade kunamata neni kuti Mwari wekudenga mugondiitirawo zvakanaka nokuti muri Jehovha zvoshamisa. Mukwangu unamata uri mumota yako sokupenda mubasa. Asi yepeshiri hapana mnasi mukati mese makagara uko mune asina kubayira muupenyu hwake kubva paakabereka pana
chinyangadzo mweya mutsvene haatendererwe kufamba 100 mita asana kutsiura hazviite. Munguva yavakada kutora mweya mutsvene akakutsvesa usatore nekuti ukaonekwa zvinonyangara asi mweya vakaibva vakatora panonoka unouniyo so munhu paakatora akaisa mugoko atingofamba mweya mutsvene wokudore zvichasara zvichioneka vadii kutorera mweya vakaivaonepa uchadzokousonawadzongava ndiri kutaura kuti mweya mutsvene vakazara pane munhu wese asi mweya mutsvene akutaura zvinyoronyoro zvisina hasha ndiye akakurambidza kuita zviro zviye musure ukaramba ukaita nawo chiona nhasi kuti muna dataisirewo yanoda kunamata nerimwe mwana nananasi ndinamate naye muzita rajesu wenazaeta ndatopedza ini pedza chechi ino ine vanhu vakawanda kupfuura chechi yangu yandinopinda yepaSt Peter chechi ino ine varume vakawanda kupfuura pandinopinda. Mune varume vasati vachaka here muno? Ndiri muparidzi, basa rangu kushumira shoko. Ine handina basa kuti muchasara muchiti kana mukasada kuti koka next time regerai. Handishayi kwekuenda pa. Handishayi kwekuenda kunoshumira munhu waMwari. Handishayi ba, ndakamirirwa. Kana mukasandida hamuchandida handishayi. Munoziva hakuna chinhu chakanaka so. Vanhu ava munoziva kana ndisiko kumba kwangu uku ndiriko ndisiko. Ukaita dambudziko marriage certificate inomiririra mhuri yako ndisiko. Kana vanhu veukama vada kumutorera mabenefits yake inomira marriage certificate kuti azitorwe. Ndakataura kuti unomira kuti murume uyu ndewangu ndakachata naye ndine vana vangu naye. So murume wangu ndine proof iyi yekuti murume ndewangu. Vana venyu vachasara vachitorerwa zvinhu nokuti hamuna muchato baibo. Nehama dzenyu vanosara vachitorerwa pfuma yangu inayo. Ipai mudzimai venyu mukadzi haana, hapana mukadzi anorasa vana vake. Hapana mukadzi anorasa vana vake. Munotyiriko kumira naye naye. Nei mhete nakuroora. Semukadzi wangu wekutunetswa naye. Nokupa muzita raBaba neremwanakomana neremweya-Mweya. Simudzai vanhu vaonere nyaya. Mwari vanoda varume nevakadzi vanofamba vari pamwe. Hazvina kushata, gadzirisai vakomana muchate nemasipousi enyu. Mufesi wangu kuchata nemukadzi wako. Tachata mukise. Waona kuti mukadzi ndewako. Ngatiwedzei maoko tinamate kuna Mwari. Vana kaJesu munoshamisa. Kungogarawo muri vaizva idzi. Amen. Kubva musi wandakauya panapa, murume uyu ndakamuona mazuva ese. Kubva musi wandasvika, Mwari vakuitirana. Kugara hake chinyara chiri. Mwari vachitaura naye akagara. Kune vanhu vanotadza kugarisana nevanhu zvakanaka. Ndakutaura mazwi ekuda kunamata. Ndikuda kunamata nemi mangwanani anhasi. Ameni. Mwari vekudenga vari mubatsiri vedu. Chengete. Chengete. Henry is care. Nekuti kudenga kuna Mwari. Asina vainaye ngave veruoko ati Mwari inini handina. Asi ndinoda vangu. Usanyare zvako. Ndiri kutaura ndiri musimba. Ndiri kutaura ndiri musimba. Ndiri kutaura ndiri musimba. Fambai Jesu kwavanai fambai. Ndikane kushaya kwanje.
Ibai vacina nessa Jesu. Ibai vacina nessa Jesu. Ibai vacina nessa Jesu. Mwari munoshagira vanhu varume, munoshagira vanhu vakadzi, ndinonamata nezita Jesu. Iyemi Jehovha zvoshamisa. Munhu ngaapiwe asina mumwe, ngaapiwe wake. Ndinonamata nezita Jesu. Nezita Jesu, nezita Jesu. Nezita Jesu, nezita Jesu. Mwari amurambira makanyarara kunoano kutsvagai wakaiswa mweya yekushaywa varume wakaberekeswa ndinotuka madhimoni erudzu nezita raJesu weNazareta. Kune wakaberekeswa mvuri zarorwa kwakwa isinya yako bakari vakakumaka asi mangwanani anawo ndakawamaka big time. Inini nasakaga ndina ukama ndakamaka mweya wetsvina takaita kuti ushaye mwana andireva pane wakakumaka. Kune vanhu vakaisa mweya yekuti mukomana waunodanana naye paanoda kunzwa pfuma zvinoramba. Ndikuya kuzorora musi wa25 December parinosvika panopostpone kana pakati pedu pane akadana. Kana zvakamboitika zvikasaitika simuka netsoka dzako ndinamati neni. Famba uye ndinamati neni. Handikudaba. Kune mweya inogara pakati pevana vevanhu. Upenyu haunorarama zviri zvega apa zvine zvinoita kuti zvidaro. Jesu ari pano mangwanani anhu vanoda kukusumungura. Uyai Baba, uyai Baba, uyai Baba, uyai Baba. Direke kutema chema, ye upenyu wangu. Direke kutema chema, ye upenyu wangu. Ye Jesu, ye Jesu, ye handikudaba. Vana venyu vari kumba vakaroorwa. Vamwe vacho vane 18 years asi vamwe vane 30 vasina kuroorwa. Makana
Jesu amuke nawo mumwiri wembiri. Ndakubvisa mweya yakaipa inotera vana. Kana vakashingera vanoti kana vakanzi kuhondwa vanoti ndiri pano. Amai muye kuno mberi. Ndakupinda pabasa tijaidze. Fire! Yeah.